Ndinoitwawo Amanda Kangora, ndinobva kumarondera. Ndaingoona munhu waMwari pamavideos, asi nokuda kwepride handina kukwanisa kuuya nenguva. Ndakazouya ndavirwa nedambudziko rakaoma. Kumarondera kunani? Kune murume wangu. Imi munogara kupi? Kumarondera. Ndogara kumarondera. Marondera. Yes. Ndogara kumarondera. Ndibero koso. Eish. Musi weFriday last week ndaitowacha. Sapamba pangu pane pump iripo inoshanda nemagetsi, ine plug. Saka pane cable yakareba yataikonekta kubva panext door. Cable iyi takaishandisa for about 2 months. Hatina kumboita dambudziko, asi musi weFriday ndakazoibata ndakatota ndichiwacha. Pandada kukumoresai. Ndatadza kukumoresai. Nekuti mumiri menyu makazara magetsi. Yes, Prophet. Ndikuoneswa maita washeni. Yes, Prophet. Pura. Friday apura, Prophet. Apa pane pambu iripa. Yes, Ndobva manobata tambo ine magetsi. Ndabata tambo ndawira pasi, Prophet. Ndo andanzwa maoko menyu. Ndakawira pasi, Prophet. Ndakawira pasi, Prophet. Ndakanzwa kudhonzerwa pasi, kuwira kunge ndagumburwa ndikawira pasi. Ndikanzwa sound kunge inorira patransformer yakuwirira magetsi achipinda munyama dzangu. Ndawira pasi ndakatezenge ndakufunga manheru kuti ndingadai ndakatowira futi mudhishi rakanga riri pasaidhi rine mvura. Ndawira pasi ndakarara ipapo. Vana vangu vaviri vanga vatoripo vakanditarisa. Ndikatanga kudedzera kuti dzimai magetsi kunext door, dzimai magetsi kunext door. Door ranga rakavharwa repakitchen, mwana achisuka. Voice rangu rakatanga kuita ridiki kusvikira ndakusakwanisa kudedzera. Zvaunoita iwo paunobata stove, chimbofunga kuti uchigwinwa uchibvisa, ko chimbofunga kuti ukarambirira wakabata ipapo zvinoita sei. Ruoko rwangu ranga rakabata magetsi rikatotsva, plastiki yakanyunguduka pamaoko pangu apa. Ndakarohwa nawo kusvikira ndafenda. Pane pandakamboda kusumuka aita unge madzikirira mamwe akanyanya. Ndakatoona unge ndikuwira pasi ndikudzika. Ndakazoti azodzimwa magetsi vana vangu akwanisa kudedzera, pane mumwe munhu anga aripo, witness asingagari pamba pangu. Ndakasumuka ndikatanga kukambaira. Ndakashamisika kuti maoko angu achiri kukwanisa kushanda, makumbo angu ndichiri kukwanisa kufamba. Handina kuziva kuti mumazuva anotevera ndichapedzisira ndane chimaki cheblack chiri apa. Nyama dzangu dzaipisa, asi papa handamboona kunge ndine dambudziko. Ndakazozviona manheru ndarara kuti nyama dzangu dzese dziri kubanda. Kuti ndikwanise kusauta marwadzo, ndakatanga kuona Prophet T Freddy pafoni, ndikarara ndichiona mavideos avo. Ndakarara ndichimaona, ndabva ndanzwa vakabva vabuda video yavo vachiti huyai kuEaster musi weSaturday 6 to 9 neSunday 10 to 3. Mukauya musina pekurara munowana pekurara. Ndakanzwa mwoyo wangu uchidedzwa kuya kunoku. Saka zveshuwo ndakakwanisa kumwa mapainkiller ndikauya kuno nevana vangu. Ndakashamisika ndasumuka kuti ndichiri mupenyu. Nanhasi ko zvine zviri kusaidi renyu rekuright. Rikurwadza. Nechemudumbu. Rikurwadza. Muri kunzwa pain. Ndikunzwa pain. Nekuti ndaanzwa magetsi aya. Ndakwadzinga munyama dzenyu. Ndosaka ndauya, Prophet. Zita raJesu. Ndosaka ndauya, Prophet. Ndakazona matirwa vakati unobva kupi? Ndikati ndobva kumarondera. Ndikati kuona muprofita achitaura kwawabva, muprofita waMwari. Muprofita akataura kuti ndine vanotu. Ndikatenda kuti muprofita uyu muprofita waMwari. Kumarondera kunani? Kune murume wangu. Imi munogara kupi? Kumarondera. Ndogara kumarondera. Marondera. Makamunzwa munhu anonzi Mikaela.
Michael ari muno. Mwana wangu wekutanga. Mwana wangu wekutanga. Joshua pandakanamatirwa pain panapa handisisina ndakakomborerwa vanhu vaMwari. Ndakakomborerwa. Zvenyu zvatonaka mama. Thank you Jesus. Ndipe ruoko tona. Thank you Jesus. You are free now. Yes. You are free now. I receive. You are free now. You are a prophet of God. In the name of Jesus. Come Michaela. Ndiye Michaela ro. Yes. Hi Michaela. Yes. Magamba ngomna nzi Manuel. Manuela uya Manuela mwanangu uya Manuela. I am the doctor of prophecy. Mwari ndaingomuonera ndaingodza vana vangu kuti kune Mwari waMozisi waJacob waAbraham. Asi vana vangu chandakazofarira ndechekuti vakaona kushanda kwaMwari nokuti ndivo pamwe pacho vaindigezesa maronda angu achirwara. Vana venyu vese. Yes, prophet. Vari kuropafadzwa. Yes, I receive Nezita prophet. raJesu. I receive. Amuna kufambira mahara. Yes, I Zvanaka nezita raJesu. receive.